muri kunzwa zvamuri kutaura? Matakapiwa chii? Hanzi mishonga, mitombo. Saka imi mamuzvikwanise. Inini handizvikwanisi ngekuti chezvinoita ngechekuti iyena zvinhu zvacho kutaurika hazvitombotauriki. Ora aitaura henyu? Wakapiwe mitombo yake, saka zvinhu zvavo zvinotonesa ngoti kapasiti yaanoita zvinhu zvenguva kana kuri kuti uri kutunda zviya unobvire kunyase kutoti kana kadhabho saka zvinototi shupei. Pakaipa. Nditaure navo. Taurei navo. Ore. Hello, Tezi. Baba mane makore mangani makaroora? Taane 24. 24 years ndo upenyu hwamuri kurarama? Aina handizvigona, handizviziva zvandakapiwa mishonga ndakapiwa ndiri mwana. Asi zviri kutaurika kuti ka 20 chaiko pazuva? Nguva yese nondipo ndikasatozviita ndinotozwa kunga ndi confused ka brain. Ka 20 munoenda kubasa here? Noenda kubasa asi pamba pacho nogona ndikatoenda kubasa ndotombodzoka. Kutodzoka kubasa matonzoti regai ndidzokere? Asi problem ipo manje takambotaurana tichine mwana 1 kuti ndichikumbira barika kubva kwaari bosi ndikamududzira chokwadi kuti angafa akandigona mukaita 2 zvinenge zviri right. Varamba. Imi mune makore mangani? Makore angu ekuberekwa ndane 46. Vana mune vangani? Vana tine 7 inawazukuru 7. Saka zvavari kutotaura zvokutoti ka 20 pazuva ndo zviri kutoitika? But zvakundibhowa manje zvekuti hapana paunomboromenzwa kana kubatwa kana tichitoita chaiko havamboiti kana rusero ruya anoramba wakadisi. Ka 20 saka imimi sokufunga kwenyu munofunga kuti mai nini vangazvigone here zvokuti kana kutamba chaiko zvipa nguva nokuti hanzi munogona kudhonza 50 minutes? Ndikasatodaro manje handipedzi dana but akambotaurirana semhuri semudzimai yangu anoda kuti dai magona kuita 2 zvindiitiro mukati membedha. Ore, ko iwo ambuya wenyu wakakupai mishonga yacho varipo? Mbuya wapenyu vakakupai mishonga iyoyo? Ndatoti muti mai wangu kuti aiwa akakupai izvo zviri kuita kuti muite ka 20 pazuva ndiani? Wakashaya asi tiri isusu takangonzwa kuti pane zvamakaitwa muri vana vadiki tichutoyamwa handitozvizivi. Makadarwa mese here? Muri yedu isusu vakomana tiri 5. Saka mese 5 ndo zvamunoita? Taurai nemedhemu yangu wakudairi. Nai mainini? Idambudziko wese kana tiri ana mai guru takatogara tinonga tichitotaurirana watori nedambudziko irore. Iyo 20 pazuva? Atori nedambudziko zvekuti umwe wacho akatomborongedza akaenda akadziwa.